Gare bam. Right, taure warutaura kuti ndiani ndimi. Taure tinza nyaya chakamira sei. Pamusoro mambo nemadzishe. Voice. Ndayo pano ndakaya panapa ndichi standozi itanya mudoka. Yes. Itanya mudoka. Ndakaona matambudziko mukati memhuri yangu. Hwara kwewana pfuma kana ndikahura kana kuti zvakaita mari kana nhasi kana mangwani ndenge ndisina nzara ndana makore ndakawanda ndichishanda pabasa pakambani more than 20 years kutora handina chandinacho mhuri apa dzakuhwara ndochifamba ndichizwa kuti zvakati nani mandaya kuno kumusi wa 11 mwezi wapera anopuma munhu ipapo ndakatosungisa family yacho family yedu yese basibaba ese kuti anopuma munhu ipapo asi patakaenda apa pane zvakabuda padare kune sangoma rokwarusapi wakabuda pachizozwazi pane une gona reuroi pane une sandawana pane zvacho zvandanyorera pasi pane une gona reuroi pane une machira emaretso euvhimi ari kushandiswa kuvhima ndiwo vanhu kuparadza pfuma kuparadza chese chakanaka chese pane une zvidhoma zviri zvemurume nezvechikadzi zvechirume zvinoshandisa vanhu varume zvechikadzi zvinoshandiswa futi vana vasikana une pfumo raanoshandiswa baisa ndiro vanhu uraisa ndiro vanhu une nyoka vanoshandisa mune zvakasiyana kunanzva vana vachipera mwiri pamwe nemadziso vana manje vachipopera madziso une divisi rekurima then une gate futi reropa raanaro unoshandisa mudzimu wemumusha kuti wakavhara mudzimu wemumusha kuti usabatsire vamwe vana vamukati medzinza ubatsire iye ega chete. Saka uyu munhu wemachika ndiye wakaramba kupinda padare, wakaramba ari kurodho. Alright, Israel. Inyaya yenyu yamutaura zvese zvamutaura izvi makataurwa nani? Takatorwa nasangoma upunyazura. Pamakatauriwa anga aripo here bambo? Anga aripo asi wakaramba kupinda yakavharamba ari kurodhi. Sabhuku nenikanda akatomunyengera arwanyengera kuti hazviti uya bhari wakatsika mazira akati vazinamata chechi 70 day. Haibvumizi zvakadai baso. Asi apa manje sangoma manje wakaenda kubata kuti iwo ndione wane zvinhu zvacho zvese izvo zvokonzesa kuti muritambudzike mupfumba zvese musabatikana nepfuma. Kana even mudzimbo no, it's okay. Izwa zvinoitika ka bambo sumukai. Nyaya inoitika ka bambo. Ndiye kuti ndiye nanchitaura nenyaya yemarights. Handiti? Munhu wese ane marights ake. Anofanira kurespect. Is prescribed in the constitution yenyika. Munhu ane freedom of worship, ane freedom zvakawanda region, ane right to that and that. Saka isusu dare rino here zvatokwanisa kuita. Hatikwanisi kumanikidza munhu chitendero chaasingadi kana kuti timanikidze munhu kuti aite zvinhu zvisingaenderani nechitendero chake. Handiti? Asi what you can actually do ndezvekuti tinokwanisa kutaura nechechi yacho kuti tinombodawo munhu wako uyu. Kune nyaya iri kuno yatoda kuti agadzirisa. Kana apedza kugadzirisa nyaya dzoga ke muchechi. Uko dambudziko ratinaro ndekuti vanhu vakawanda vakuhwanda nechechi kuti chechi yangu haidi zvakati, chechi yangu haidi zvakati. Asi wamwe vanhu vachifa nekukuwara nezvinhu zvinhu zvangachidi munhu zvanenge achiziva. Handizvo? Saka ini ndikuti panapa zvinetsi i7th Day Adventist munopindira kupi? Mapara chechi. Munopinda Mapara? Uyu chef wenyu ndiani baba? Na Pastor Nyamunda. Pastor Nyamunda?
Ko area inini ndiani? Area pastor. Na Elder Machenge. Elton Machenge. Ari best kupi? Walipa nipinda pamulinda. Walipa secondary school kwa Mapara. Mapara. Asi security leader we area yechi in eastern northern region ndiani? Ndio Pastor Nyamunda. Ayo. Alinga pana chef ira aninga chini yango pamunoita mawenya camping up. Anditi? Pamunoita camping up inonzi eastern region. Imwe northern region. Anditi? Asi kune kuina ka pastor in charge of that region. Kuno ku eastern kuno ku wali kuno ku Mutasa district in Mutasa district. Ndi Pastor Nyamunda. Pastor Nyamunda. Alright. Ndipe number za Pastor Nyamunda washo. Sibe masi ya number za Pastor Nyamunda washo apa isaya number zacho apa. Ndiba ndatomfonera ndutokuda izvo zvizvo. Titoiti gadzisenya ipe. Kana atotadza iye Pastor Nyamunda ndoenda step further. Kusika ndasvika kumberi kwacho. As long as the authority is granted, makutoita zvatoda kuti muite. Because mnauya panapa muchinyepera church kwa muri kunamata stereki. Musukunamata muri kuhanda machechi muri wana diavhurosi chaiwo. Don't ndizweka kuti one two options. It's either wanoita zvauri kuita zvidiwa nemhuri. Wonosika authority kuchechi kwawo wega. Anditi kana kuti wanoenda nezvidiwa nemhuri, woita zvidiwa nemhuri, wozonororira wega kuchechi kwani? Kwawo. Kana kuti anoda kuti chechi imforce kuti aite zvasingadini. Because ini zvandinoita manje ndezvoti kana ndazosvika kuchechi manje handizovhari hapwa baba. Ndobva ndavhura hapwa. Ndobva ndachitaura zveshe zvikutaurwa kunoko. Kuti une mbobobo, une diwisi, uri unanzva nyoka dzake dziri unanzva mwana wapera kuonda. Zvese handimbosii kana mbichana. Of which kwaari manje zvinoenda kotanisha image yake muchechi. Zvigaro munozona next election wadona. Ushaya kuti wadona nei. Ndizvo izvozvo zvakudaro. Saka ndinopa munhu mukana wokuti munhu aite choice yani yake. Ina ndipo handiforce chi. Yes. Mukaona mapostora ari kuya pana pakawanda. Hanga muona umwe handiziva dzoka ere wenyoka waya. Kuyasadza sei? Alright, it's okay. Right, bam. Choice. Do you enter through church here? Cannot you make your choice, pana? I did through church. Did that through church? Yeah, that's how good you tell us Shoman. It already is. Mamina Sakaita love more Nyamdo. It already is. Mamina Kaita by you in an hour. The Papa could never bump. Zakadaro. Oh, Pagafa Bamnin. Dio Baba. Papa Bamnin. Where this Papa Banku, Koma Wangu, Dio Baba. So the doubt with other Mukoma Pamundi, what to mirror of tea, what to mirror Saba Panya. Mukoma akwanisa kumira because baba mukoma nambobobo. Anembobobo ndiwe. Saka ndo mukoma yako mira nyadza kuti mbobobo. Because we are not you know mbobobo. Saka ndo mukoma mirechi. We can only call your brother panapa kana brother yako kuti ite witness. Saka baba we musha. Kuti aite aziyo kuti musha ndo zvirimo. Not kuti yako kumirira iwe. No, aziti. Munhu umwe na umwe nemhosa dzani. Dzake. Imimi kana munhu zoti bobobo ngewenyu. Gadzisa nyaya dzenzo bobo. Ine zvitori zvitsva kutonzwa pano. Ayo ndosati kana zvizvi zvitsva bambuka. The only way yamunokwanisa kuzvichenesa ka. Ndiye kuti hade yakomana ngazvitaurwa. Public process. Public process zvinopera. Izvo zvibambuka zvakatotaurwa nemunini wangu. Isu tokura kwatakaita baba wandi watozoti wangoine sanda wana baba wawa. Saka sanda wana irimo musha. Wanu iza baba wanu izo. Saka ndosati ndudara ka. Kana yakadaro yakanaka. Wesanda wana yatogara musha irimo. Saka chatisi kuziva izvi kuti iri papi. Ina.
chiri kudiwa bambo izvi kuti Santa wana izikana kuti iri dance coat here kana kuti grey jacket machira ripedzara vanhu machira ndozviri kutsvagwa chete kuti kana baba wake ari akadini akamusiyira andizvo kana akasiyirwa ndibaba tobataziva kuti bambo vari kunenedzera vamwe asi ndiwo ane chiro chani chiro chawo anditi kana zvakabvawo uku zviva zvaiswa uku pamwe ndimi mamuri mukomana aidiwa ndibaba munini vamagachizwa munorima stereki bambo aiwa tati munorima stereki iri zvekuti hazvingazi mune diwisi zvekuti nguva ine yekuti vamwe hakuna mvura mune maguta tingoita nzaka zvinokufanana nevamwe right anyway asi maonazvo the only way yekuti muzvichenese ichi ndiye kufamba pamwe chete nechi nevamwe because every time vanhu vane dambudziko hwani rekuti asipo ndiane mhosva muri kuzwa chairipo mutemo wanhu watema ndekuti asipo ndiane chi ndiane mhosva saka imi musapiwe mhosva yamusina join them mosvika mooneka because pamwe yakangwara handisi hangu shamwari unosenzepi zviya ndishanda under construction company. Okay, that's what mari yako yaisumbokwana for 20 years. Kana iri shoma inokwana sei? Aiwa isho wangu. Yes. Mukanona ndaku ya kuno kuti kahiro kako ka ngakaendera nemari yonowana. Aiwa isho wangu. Haungadi hemu kayo. Haungadi hemu ne sausage ka every morning. Iyo mari yako ispeech last 1 week. What yato hwane munhu. Pamwe pacho kangatichaisane ngatirarame life inoendera nechi nezvandinowana. Ngatisade kurarama motikari nyaya kuti bambo unotenga motikari iyo cruiser yausikatenga wesikakwanisa kutenga diesel racho azviiti tenga kako kavhitsi kanoenderana nehomwe yani yako unkwanisa kuzoblame munhu ndikushaya petrol nenyaya yekuti pano rundimwira petrol mutengi wakawanda ndona pano rundimwira petrol mutengi wambotenga here petrol yacho muri kuona bambo ndosandoti bambo pamwe pacho ka munokwanisa kuona zvisiri chii zvisirizvo munozandura munokwanisa kuona zvisiri chii andizvo munhu wese pano wane 35 years wamwe wane 68 years wamwe wane 79 years wamwe wakatosiya basa kutopenjwa last week chaiko asi mubank account nothing asi angati mabasa 58 years asi kuenda izvo mubank account yozvizvi nothing hamuna chiro andizvo saka munhu yototi inyoka itora iri aiyo haisi nyoka itora ba asi mari yonga uri kuona yanga iri shoma akamwana ndizvo kuti pamwe pacho ka ngatisacreate tunyaya pasina chii zvitarise zviise wega mugirasi woona kuti can I afford this? I cannot afford, then leave it. Zvausingakwanisi kuafoda siyana nevanomhanya nedzwa rumhanya nadzo vachimhanya nechi nadzo maererano nekwana kwani kwawo andizvo because baba wako iwo kuti aite diwisi handiti it means kuzvishandira chaiko kwaitomunetsa ndosaka kuzotsvaga chii diwisi pamwe diwisi rababa riyeri ndo richingokutorera mari riri muguwa because iwe kana uri wemukomana mukuru ndiwe baba wako pakafa baba wako pakafa baba diwisi rake makaisepi she wangu ndati pakafa baba wako maiziva kuti diwisi rake makaisepi izvo wangu zvinozikana nenyaya yemweya ini handitozivi kuti baba wangu wakwana diwisi kuzikana nemweya nenyaya yemasvikiro ini handitozivi kuti baba wangu wakwana svikiro handitoziziva bambo imi makaziva sei kuti baba wavo yakati diwisi pakambofamba gore riya ndati makaziva sei kuti baba wake ane diwisi rakabuda nachiremba nachiremba aimbofamba gore ndipo baba wacho aibva abvuma wabvuma kuti ndinaro saka paakafa makabvunza iro diwisi riya raendipi hatina kuzokwanisa kubvunza musina kubvunza ima musikazivi because ndima maritora ayo pamwe iwo angatonasa kuti ndiwo angatoziva kwarakaningirira kana iwo ndikatika mudzimai mainewo ari panogona kumirira chaiwo izvoiba akabara ngatisamhanyisa nechinhu chatisingazivi kana kutaura zvatisingadii zvatisingazivi bosi utoita kutobvunza kuti ticherechere tichazozwa kuti chiri papi andizvo mataura ndimi mimi kuti uyu baba wake anga ine diwisi you are very confident kuti zvechuwa anga ine diwisi you are confident miri kuti diwisi munoisa kuriziva
asi chamusi kudama ndichikutaurwa kuti imi mune diwisi ndo chamusi kudama asi chokutaura baba umwe kuti diwisi asi imi kuti mutaurwa kuti mune diwisi mune mboboko hamuchadi makuwana ne Seventh Day Adventist manje Masabata atizulu atiwanda nazo changamiro saka chiri kuti ninga kana muri we Seventh Day Adventist anditi munotaura nenyaya kuti zvakabuda kumasvikiro kana kana makamboenda kumasvikiro mukasvika mukataurirwa nyaya yechi yediwisi rababa uyu ko nhasi takutaura diwisi rako hauchade kuenda maprofita sei ayo pazvakaitika ndakasanda mu 7th day ndakasanda kupinda mu 7th day saka chimbobuda mu 7th day udzoke futi ikokoko diwisi tizoti riripi ucheneswe because wataura wega kuti zvakabuda kwachiremba which means kuti you believe andizo you believe kunana chiremba kuti vanobatsira ndosaka wakabvuma kuti ana chiremba wataura kuti baba uyu ari diwisi saka nhasi sei chiremba wauya apa utaura kuti rama uri sei usari believer iwe wakabhilivha kuti baba wake ari diwisi asi iwe wazoorwa anaro iwe ukauchadi kubhilivha manje ukati ndawe 7th day saka wakasiya diwisi kunze wabva wapinda mu 7th day kana kuti wakapinda nediwisi mu 7th day ipapo zediwisi ngarapa kuti ndakatombopinda muno machechi echiporofita atira zvandakambobatwa zvese zvekutaurwa pane tikaunza maprofita panapa asiri ng'anga tikaunza muprofita asiri ng'anga panapa munoda here tiunze muprofita asiri ng'anga ambokufemei tinoda ishwangu munoda here bambo 7th day inobvumira here aiwa matimaprocedure akauekuti motanga matiziva kuti ndobvumirwa kana ndabva ndabvumirwawo ndati handina kuti ng'anga aba ndati ndaunza muprofita munondoa nhasi munhu akauya akabudiwa 7th day panapa munondoa kuti hamumubhilivhi bane kuti hamubhilivhi izvozvo aku 7th day hatovhumiri zvekuchiprofita nekung'anga izwa izvo bambo muri kunamatani imi kudenga kunamata Mwari ko mapostora anonamatani vanonamata Mwari saka chiri kunesai Mwari wenyu mune wega yeyo ma 7th day ega here aiwa chinoita ndechekuti wana Mwari watonamata ndiwo wakasiyana ndiwo wakawanda bambo izwai bambo chinokubatsirai bambo ichokwadi hakuna chinhu chinokubatsirai kunze kwechokwadi chokwadi chete bambo ndo chinoita sei ndicho chinokubatsirai pasina chokwadi hamupi makabatsirika mataura mega makambopinda postori akamataura mega makambopinda chi postori andizo kudzinganga makambodiri futi makaenda kwamakabatwa diwisi rababawo andizo izvozvi nhasi unoyu mamu 7th day haiti zveng'anga haiti zvemapostori saka murumboita nezvei mu 7th day izvi kana kusina ng'anga nemapostori tongonamata Mwari chete muchikonamata Mwari chete hakuna mweya ko munhu akabudiwa nemweya mu 7th day kana ichibuda nemwe asandambosangana asandambozvida bambo izwai ndikutaurei ndakukunzirai mupostori ivi hazvisi ndakukunzirai ng'anga ivi ndakukunzirai mupostori munozwa ndakukunzirai mupostori yekona ng'anga ba muruda here muruda here bambo munoda mupostori ndati mupostori munoda here asi kuchechi kwedu hatibvumiri imbondipira umvumo kana mondivumirawo mvumo kune mukuru wangu kana ndapihwa mvumo neokuru wekuchechi wangu handirambi onaiti bambo ndazwa ndakukumbira mvumo kune chii kuna vakuru venyu vechechi then toita zvatoda kuita zvese then it's okay guys ndokubata ichi tisai nhamba yenyu apo then ndikubatei within wiki inoisati rapera ndei ndapedza nevakuru vacho then ndokupai way forward chiitai sei
Namba dzenyu ngazisara imi dzenyu maisara dzemufundisi toda dzemufundisi wenyu kuti dzachimunda ndakasiya dzachimunda ndo ala nyamunda nyamunda ndoziya panogara ndokwanisa kutomudzaidza uno mangwana chaino mudaidza uyu sumudzaizo pamusoro changa nyaya iri kunetsa izefemi nyaya yanga yataudzi baba vangu aine susi ndi baba vangu ndakazomukotsa kuma6 dzemanheru vhuri riri kunetsa tikapiwa chicha chiri kunetsa vhuri ramudhara rababa vangu zai muri ere mudhara uyo anga aripoka anga aripo mamuripoka zisandozi wanda nyamudoro hanzi baba wemuri kutaura kuti akanga aine divisi paakafa takazomuiga na6 vhuri rake riri kunetsa sabhuku utoripo sabhuku mapara sabhuku mapara uripi utori pano yes unotoiziva nyaya iyo alright saka zvadaro batapiwa nemupurisa ndi sabhuku kuzifambai indobva ndasara kwaenda namukoma wobva waenda uchisvika ikoko kokazi awa endai moembere kumakumbo murione kudzika mozouya after nhumbi handiti ndana mukoma mozouya nemhuri mapedza nhumbi asi takapedza kuwa nhumbi vanangoma ngatenda vanoda kuenda saka tatiri kumbira mambo wangu dai makwanisa kuti zero tsitsi matipo munhu kana nhasi chaicho inokwanisa kutibatsirawo problem iperi hapana unongezwa munhu mutipo munhu mambo tapota hedu mambo mutipo munhu challenge yangu zvakairi ndati challenge yangu ka ndeyekuti handikwanisi kukupai munhu uyo nekuti uyo ari kutaura kuti handinenge ndisipo nenyaya yechitendero chavo nyangwe vanhu varipo watotipana vatotipana but handikwanisi kukupai nenyaya yekuti uyo akanomirira padare mudare ka akati ndakamanikidzwa namambo inini yatochi handikwanisi kuita izvozvo saka ndosaka ndati ndoda kusika authority kubva kuchechi kwake handiti chechi yake inondipa authority yandipa authority then hapasina chichamisa because iye ari kuhwanda nenyaya yekuti yechechi yake ini ndinosika authority kubva kuti chechi yodini yotipa go ahead chinhu zvoitika don't worry wiki ino riri hariperi musamhanye don't worry aiwa handatoya aiwa hapasina hapo nidi sabhuku mapara vhuri makariona zvakataurwa kuti vanhu endai muombere makumbo mamuripo right pakanaka saka which means nyaya munoiziva right chadaidzana alright chiendai endai henyu todaidzana pakati pewika next ishongo ameno ishongo apo taikumbira kuchengetedzwa apo ishongo kubva nhasi kusvika pakutidedza nokuti zviri kuitika zvinozvi mukati memhurika hazinomira zvakanaka muishongo